Ndatinamata pauri papo. Namata pauri papo. Ndatinamata pauri papo. Someone begin to pray. Someone begin to pray. Ndatinamata pauri papo. Ndatinamata Mwari vazviratidze. Ndatinamata pauri papo. Ndatinamata namata namata. Handisi kukudzwa. Ndatinamata namata. Ndatinamata namata. Ndatinamata uri papo pauri. Rebo shakata la masaya. Era baba baba shakata la masaya. Retete le moshika la masaya. Ndatinamata pauri papo. Ndatinamata mamoya ya nasi. Ndatinamata wakapihwa simba. Simba rinokunda zvose. Simba rekunamata. Ndatinamata kuna Mwari anokudzwa. Ndatinamata iwe. Hallelujah. Handisi kumbokunzwai. Handisi kukunzwai. Ndati hallelujah. Someone give me an hallelujah. Shout hallelujah. Dedzera hallelujah. Ndati dedzera hallelujah. Handisi kumbokunzwai. Masvingo eJeriko akatongodonha. Pane masvingo akuda kudonha muupenyu hwako. Nezuro makaudzwa kunzi tora action. Pane masvingo ari kutodonha. Pane muchidedzera uchiti amen. Handisi kumboti haleluya kwandiri. Ndiri kurumbidza zita raJesu. Saka ndikati someone give me an hallelujah. Someone give me an hallelujah. Tiri pamusangano wokupozesa territory. Munotoita zvandiri kuda kuti muite. Nokuti right now panapa itori territory yangu ino. Pana ari kuzvinzwa here? Kana uine territory yako unotora charge. I'm in charge right now. Ndini ndakatomira pana. Saka ndikatita hallelujah. Andazokunzwai. Mazvita henyu titore nzvimbo dzedu. Moresa munhu ari parutivi rwako. Uchitora nzvimbo yako. Muudze kuti tauya kumusangano wekukunda. Moresa munhu ari padhuze newe. Umuti mhoro mukundi. Ndati profita. Kumunhu ari pasaidi pako. Kuti mhoro ndikuona mumwe akatonyarara. Ndati profita. Kumunhu ari parutivi rwako. Umuti mhoro mukundi. Nekuti tauya kumusangano wevakundi. Tauya kumusangano wekupozesa. Udza munhu ari pedyo newe kuti tora zvako. Udza munhu ari padhuze newe kuti mai ava vane zvinhu zvangu. Ndauya nezvinhu zvako iwe. Ndati ndauya nezvinhu zvako iwe. Ndati ndauya nezvinhu zvako. Tora zvinhu zvako. Ndati ndauya nezvinhu zvako. Ndati ndauya nezvinhu zvako. Ndati ndauya nezvinhu zvako. Nhasi unozvitora. Akajaira madhimoni. Yakajaira mweya yemanjuzu. Yakajaira mweya yenyoka. Vakajaira vainyora mazita.
vachisa muhari nhasi ndauya kuzokuburitsa kuti ubude kubva muhari vakanyora zita rako vakaisa pasi pegungwa ndauya kuzoriburitsa ndauya nezvinhu zvako ndauya nezvinhu zvako ndiri kunzwa mhepo pane mhepo yenyasha mhepo yenyasha torwa nemhepo yenyasha ndatitorwa nemhepo yenyasha mama oh rararara iwe wena saite kutamba neni ungahlali ngami unofunga kuti kunamata kwangu kupusa uyabona ngani ukuthandaza ibuyula wakanditarisa so ngongikhangele kanje unofata ndazvikuita ubona ngani akule ngikwenzayo uri kuona nge ndisina chekuita ubona ngani le nto engingayenza watokwereta mari yebhasi ukweleta imali yebhasi kuya kumhlangano ukuthi uze emhlanganweni wodzokera wakadai ubusubuyela njalo Hana akaenda kuShailo wahamba eShilo hanzi ye after ye kuthiwa iminyaka leminyaka asi rimwe zuva kodwa ngelinye lamalanga ndati chii ngitheni rimwe zuva iroro ngarive nhasi lakhona libe namhlanje. Someone grab your Shiloh moment. That is someone grab your Shiloh moment. Someone grab your Shiloh moment. Someone grab your Shiloh moment. Torah, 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 Mama, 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 Mama. Ooh. Oh, yeah. Andine zvinhu zvako. Nile zinto zakho. Ndakutotadza kumhoresa mama. Ana mama ndichakumhoresai. Ngizakubingelela bomama. Pane mhepo yenyasha. Kulomoya womusa. Uri kuinzwa here? Liyawuzwa na? Pane mhepo yenyasha. Kule moya womusa. Vanhu vachatakurwa nemhepo. Abantu bazathola vachimhanya kuuya pamberi pana. Siza ngapha phambili. Muchatakurwa nemhepo. Sizathola ngumoya. Kubva kumatende kwamuri. Ngale matende lapha likhona. Muchatakurwa nemhepo. Sizathola ngumoya. Vanana baba vachatakurwa nemhepo. Ababa bazathola ngumoya. Kubva kukanzuru kwavari. Vele kansela pano. Vachiuya pano. Besiza lapha. Woo! Kumira kwandakaita panapa. Ukubuya ngakwenzayo lapha. Ndakatozviona kuhope. Ukubona ebuthongweni. Kune mumwe akutoti kulomunye uthi ambomira sei. Hawu. Uri kutobirwa territory yako. Uyotshontshela territory yakho. Nokuthi ini ndakatozvirota. Ngoba mina ngakuphupha. After mama vandifonera. Umama engifonele. Deliverance yakatanga neni. I-deliverance yaqala ngami. Ndakaita mudumbu. Ngachaywa isisu. Kungwa receive a phone call from mama. There There was an impartation onto me. Baba lokunye ukuba Ndikasunungurwa inini. Abe ngikhululwa mina. After ndasunungurwa. Sengikhululiwe. Ndikanzi uri kushumira Saturday morning. Uzachumayela ngoSaturday ekuseni. Mama ndinakumbovaudza. Umama zange ngimtshele. Rega ndikuudzei. Ngilitshele Mune mutungamiri anonzwa Mwari. uNkulunkulu. Mama ndinakutaura nemi. Umama zange ngikhulume naye. But makazondifonera. Kodwa Mukati uri kushumira Saturday morning. Uzachumela ngomgqibelo ekuseni. Saka my standing here is not a mistake. Ukuma kwami lapha eSompangos. Pamwe wendori mistake pauripa. Wena ngoyi mistake. Ungati waita mistake kuuya pano. Wenza mistake ukubuya lapha. Hallelujah. Titore nzvimbo dzedu. Sithathe indawo zethu. Titore nzvimbo dzedu. Sithathe indawo zethu. Farira munhu ari parutivi pako. Khayela umuntu oseceleni kwakho. Ndati farira munhu. Thokozela umuntu. Ini kana ndichishumira. Mina mangichumayela. Ndoda kushumira newe. Ngifuna ukuchumayela lawe. Bosi kuna revelation shoko rinoti. Ngoba izwi lithi lona kusambulo. Vakaphoreswa. Wasiliswa. Nekuphuphura kwemiromo yavo. Kwemilomo yabo. Saka
zvauri kutopupura okufakazayo wena ini ndichishumira mina ngichumayela zviri kutokupa teritori yako. ukunikeza iterritory yakho. Oh my God. Ayayayaya. Regai ndimbodzika. Wathini ngisithobe. Ayayayaya. Thank you so much, praise and worship team. Siyabonga Thank you. ngendumiso. Katiomberere imaoko. Sibaqhakazela izandla. Regai ndifarire mama overseer mai Wathini mapingure. ngithokozela umama overseer. Vatichera zvakanaka varovere imaoko. kahle libachayela izandla. Ndati varovere imaoko. Ngicela imchayela izandla. Ndakazoziva kuti mai mapingure Ngaba kwathi mama munin'ina mapingure. wavo vanotedzana naye ndiye akanga ari overseer wangu. Uya kade ngoverseer Saka wami. ndavafarira mama maita zvenyu Ngiyathokozela umama nekuti ngiyenza driver kahle. zvakanaka. Ngokusikhokhelela kahle. Maona kachando kaitika nhasi Libona ungumkhandla kangokonfema kuti ari kuparidza ndewekuchando confirm ukuthi ochumayelayo wemkhandweni. iwewe wopikisa Wena ubusuphikisa. iwewe wopikisa Wena woramba. ubusuphikisa wale. Hayiwe ndiyitire right. Akungenzele kahle. Regai ndiremekedze Wathini ngihloniphe. vakanditangira kushumira. Abangiqalela ukuchumayela. Mama ndandakutya nezuro Mama besensesaba ndikati izolo. mama hamuna here mamwe maspare speakers Ngathi awuna hamuna here ukungazi wamashumiri speaker vepasaidi waseceleni. yokuti mundibvise Ukuthi hangu. ungikhiphe mina. Ndandakutya Bese asi sesaba. Jehovha inhowe yangu Wantu Jehovah nenhare inhowe. yangu yakakwirira kana zvaoma ndinomuudza kuti ndega ndinotya ndega ndigone. Haleluya, haleluya. Amen. Regai ndifarire baba vangu. Ngithokozela ubaba wami. Every time someone posts picture ya baba chiyangwa Isikhathi sonke mukaona uposta picture comment yababa yangu Chiyangwa. ndinongoti my father, Ngiyathi ubaba my wami, president. upresident wami. Haleluya, haleluya. Mangwanani anhasi mama nadedi Ekuseni ndinokufarirai baba ngiyalithokozela. ndichikuremekedzai mama. Ngihlonipha Ndivi mama. mungadai makamira pano Ngabe umele asi apha. Mwari vakati mundipowo Wathi mukana. uNkulunkulu wathi unikeze Ndinotenda ithuba. Mwari. Ngiyabonga uNkulunkulu. Regai ndifarire deputy president Wathi vedu namai ngithokozele Chinyemba. uDeputy President wethu Regai uNkulunkulu. ndifarire Ngithokozele. general secretary uGeneral vedu baba Secretary, namainira. ubaba Namainira. Regai ndifarire Wathi general ngithokozele. treasurer vedu General baba Treasurer namai wethu, Sebatsa. ubaba Namama Sebatsa. Regai ndifarire apostolic council Ngithokozele yese. Apostolic Council yonke. Regai ndifarire mafundisi ese ari Ngithokozele pano. abafundisi bonke Ndinoziva abalapha. kuti vazhinji vaenda Nabasa abaningi kuri kuitwa rimwe basa. Bahambe kwenza omnye umsebenzi. Chakaipira kuita mufundisi kana mwe mufundisi akamira La mufundisi unoita kunge vaimira. driver. Kwenza ngani Ini udriver. murume wangu kana achidrive Ini umkami maidriver. ndinachitoisawo mabreki Ngithi ngiyafaka nekutoisawo amabreki. clutch Ngiyafaka nekutoisawo iclash. mugiya Ngiyakufaka kugiya. nekutotena mota. Ngokuthenga imota. Saka vafundisi muri kushumira neni Bafundisi kuda lichumayela kukufarirai nami. mangwanani anhasi. Siyalithokozela ngalo kuseni. Haleluya, haleluya. Regai ndifarire Ngithokozele. ma-elders Ama-elders, nema-deacons nama-deaconess. nema-deaconesses acho. Nama-deaconess akhona. Regai ndifarire ma-student pastors Ngithokozela edu. ama-student pastors ethu. Regai ndifarire ladies executive Ngithokozela i-ladies executive. inotungamirirwa namama yedu mama Chiyangwa. Ekhokhelelwa ngumama wethu Mama Ndinokufarirai Chiyangwa. mama nana mama vose. Ngithokozela mama labo mama Our bonke. deputy chair lady mama Deputy Nira. chair lady wethu Mama Nira. Our secretary pastor Usecretary Sim Nemo. wethu, Our Pastor Sim treasurer Nemo. mama Namburo. Treasurer Mama Namburo. Ndinokutenda ine opportunity yese yamandipa. Ngiyalibonga ngalesi sikhathi Ndida eninikeze kufarira vana sona. mai overseer Ukuthokozela vese vari ama-overseer pano. bonke abalapha. Haleluya. Regai zvakare ndifarire iwe wakanditarisa mudzimai. Ngithokozele wena ongikhangeleyo, nkosikazi. Ratirega ndikukwazise mudzimai wese ari pano. Ngithokozele mama lapha. Kuri kwedu manje Kukithi hatipfeke mamini. asigqoka amamini. Sandoda kuti usumuke. Ngifuna ukuthi Ndione uphakame. kuti une chekubata here. Ngikulawa Ndoda ukubamba kukuitira la. ika action katinoita. Ukuthi yenze action Tinoti esiyenzayo. mudzimai Sithi mama woye. woye. Saka akapfeka mina manje uchabata Awugqoki chindoda mina kuti mazi usuruwe. ukuthi uzabamba. Mudzimai woye. Sithi mama woye. Mudzimai woye. Mama woye. Nhasi vane mini tichaonerera. Ndati mudzimai woye. Ndati mudzimai woye. Mama woye. Ukaona hembe yako yatoramba kuzviita. Ungabona isigqoko sakho Ndatokwesena sisakwenza. mapfekero ako. Engibe lo mbuzo ngokugqoka kwakho. Ndakutoparidza so. Sendichumayela Ndati khona. ndiri kutoparidza. Ndichumayela Pamwe khona. ndakuda kutopedza. Ndikuqedza. Nokuti ndiri mushumiri asingapedze time. Angisomchumayela uthatha
phakathi. kana yatonetsa kubata Yabe Mwari mayisehle vakuitire ukubamba. zvakanaka uNkulunkulu akwenzele kahle. Woo. rega ndifarire vana baba vari pano Ngithokozela obaba balapha. ndinokuremekedzai nekuuya Ngiyalihlonipha. kumusangano wemadzimai Ngokubuya emhlanganweni wabobaba. kuzvirereka ukaona vanhu rume vanogara mudzimai Ungabona achishumira obaba ngativaombererei maoko omama bechumayela muzita sibathakazela rajesu izandla ngegama likaJesu. pane vapromisa kumira neni nhasi Bakhona abandithembisa ukuthi bazokuma lami. baba namai chiyangwa ndo maspiritual parents angu Ubaba nomama uChiyangwa. handitsvage spiritual parent yekugana Angidingi spiritual patient spiritual parents vari pano vapromisa kumira neni Uthembisile ukuthi uzokuma regai lami. ndifarire class of 2022 Wathini ngithokozela yapromisa iklasi kumira ka-2022, neni bathembisile regai ukuthi uzokuma ndifarire lami. faith alive Ngithokozela faith alive muripo here itai yaka tiparidze Wathini yaka, ndinokufarirai titoye. ndosangano Ndithokozela. randinoshumira kana Ndiri ndiri basa kunoku chumayela kino haleluya balilapha. Amen. regai ndifarire maintercessors Ngithokozela pane vanhu ama-intercessors. vachinamata neni all Bakhona over the world abathokoza- regai abachumayela ndivafarire nami, mhlaba wonke ngibathokozele. regai ndifarire atezvara vangu sekuru chauruka Ngithokozela ubabazala wami usekuru vanga Chauruka. vachida kuuya but he is Ubefuna ukubuya. 94 Kodwa ule saka minyaka vanditi 94. murora enda Uthema lukazana unoita baba. zvawakadanirwa Uyakwenza wakubizelwayo. ndibasire kufarira atezvara vangu Ngithokozela ubabazala vanosapota wami. basa randinoita Osapota umsebenzi regai engiwenzayo. ndifarire mhuri yekwandakazvarwa Ngithokozela ibhuli lapho engazalwa khona. ndakazvarwa kunonzi kwachikonyora kumhondoro Ngazalwa this is kwaChikonyora a girl eMondoro. from mondoro Born ndo from kwandinobva Mondoro. kwakadhani Yikho lapho engivela ndo khona. kwandinobva Yikho lapho hanzi engisuka kuna khona. mufundisi mumba Kulamfundisi uMumba. kunogara mai vangu vanonzi mai mupunga Kuhlala vakanditi kwamama pauri Mai Mupunga. kushumira Wathi lapho uzochumela mukaona mai khona. mupunga kwavari itai ngavauye Baba vagare Mupunga pano naye khona pamberi thengabuye hlala lapha pane phambili. zvavakandikumbira Ukhona haleluya ngicela khona. handisi kuda kupedza asi ndiri kutoparidza Ngiyachumayela khona. regai ndifarire vana vangu Ngithokozela abantwana bami. ndiri mbuya Ngingugogo. ndiri mbuya ndine Ngiugogo. vana 5 Ngilabantwana number abahlanu. of grace ndine vazukuru 2 ndoda kufarira Ngilabazukulu chiedza ababili. mupeta nakuda mupeta Mupeta ndoda nakuda. kufarira Caleb Ngifuna nakaden ukuthokozela mupeta uCaleb ndoda naKaden. kufarira munashe namikela Umunashe naMikela. ndoda kufarira nyasha nalisa Unyasha nalili noLisa noLili. pandiri kutomenshena mazita pane zviri kutoitika kwavari okwenzakalayo kibo. ndiri kufara Ngiyathokoza. inini matoona kuti ndiri mushumira nemheremhere Yabo ukuthi mina ngumtshumayelo ndichipedzesa kuita mheremhere dzangu vari kundiverengera vari kupi umsindo wami abambalelayo bangaphi. ndafarira kuti ndiri kuverengerwa nasiniya vangu Ngiyathokoza napasta ukuthi bana ngibhalelwa wami uPastor Bwana. pasta bana ndivhurirewo matheme verses edu atakapiwa joshua 21:43 neDeuteronomy 1:8 momba mandivhurirawo 2 Samuel 9 munongoverenga pa1 chete bhosi yakarebesa haleluya vachivhura regai ndipfuurire mberi nekufarira vane zita randinoshandisa elda chauruka is in the house ngativafarirei muzita rajesu Jesu. regai ndifarire kusangano kwandinobva Ngithokozela ebandleni lapho evela kune khona. sangano rinonzi Birmingham South Kule bandla assembly kuthiwa varipo South online Assembly. vandiporomisa Vangithembisile kuti vakamira neni ukuthi bazoma Birmingham nami. South rega ndiporofite Wathi kuti hauzi ndiprofita mudoko ukuthi awukho zvinhu mnandi. zvikuru zvichabuda Izinto ezinkulu pauri zizaphuma kuwe. rega ndifarire sekretary vepabirmingham South vange vachifambisa information kuti vanhu vajoine regai ndifarire president vangu veku-UK vanonzi baba namai chipere ndofarirawo ovhasiya wangu namai vanonzi baba namai hamandishe Umama amandishe baba. haleluya tisimuke tichiverengerwa shoko ramwari Siphakame sibalele ilizwi lenkosi. handisi kumbopedza time Angisoze ndinoibata ngithathe time isikhathi. haleluya panapa ndichashumira neshona
Lapha ngizochumana ndomboita neshoni. nechirungu Ngiyaza ndomboparidza futi in tongues Ngikhulume futhi ngezindimi. then pane ndebele Kube saka sesibalende. panofanira kuita one language yaunonzwa Kumele ube le language eyodwa oyizwayo. tisimuke pakuverengwa kweshoko Siphakame kubaleni kwelizwi. Joshua chapter 21, verse 43. tinyarare kana shoko ramwari richiverengwa. Saizvozvo Jehovha akapa vaIsraeri nyika yose yaakanga apika kuti achaipa madzibaba avo ikava yavo vakagaramo. Deuteronomy chapter 1, verse 8. Tarirai, ndakaisa nyika pamberi penyu. Pindai mutore nyika yakapikirwa madzibaba enyu naJehovha kuna Abrahamu na Isaac na Jacob kuti vachaipiwa ivo navana vavo vanovatevera. 2 Samuel 9 verse 1 to 2. Verse 1. Zvino Dhavhidhi wakati, kuchino mumwe wakasara weimba yaSauro wandingaitira zvakanaka nokuda kwaJonatani here? Zvino kwakanga kuchino muranda weimba yaSauro wainzi Ziba. Vakamudanira kuna Dhavhidhi. Mambo akati kwaari, ndiwe Ziba here? Iye akati, muranda wenyu ndiye. Amen. Ndichanamata. Baba ndinokutendai neshoko raverengwa pakati pedu. Baba ndinonamata chitaurai zvamuri kuda kuvana venyu. Inino ndiri mudziyo wamashandisa kuti ndimire pamberi pano. Muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. Ndaisa title inonzi Ngifaka indikimba ethi yona. Rise and Possess. Phakama uthathe. From Lodiba to the royal territory. Hallelujah. Royal territory. Farirai title yedu yatichashumira nayo nasi. Thokozele indikimba ezachumayela ngayo namhlanje. Hallelujah. Pano taverengerwa Lapha sibalelwe bhuku raJoshua ibhuku likaJoshua rakanyorwa naye Joshua omene. elabhala nguJoshua uqobo. Ndofunga takanzwa nhoroondo yaJoshua, takanzwa Sayizwi nhoroondo ibhali zvakatangira. laJoshua walaba ngiqalelayo. Takanzwa kuti akatanga ari Moses akabuda nevana. Saqala ukuthi uMoses waphuma labantwana. Moses bhuku rake raanopedzesera Ibhuku kunyora lakagcina ngalo kulibhala. ndiro bhuku raDeuteronomy Ibhuku likaDeuteronomy. rinove bhuku rechi5 Ibhuku lesihlanu rakanyorwa naMoses. elabhalwa nguMoses. Joshua achingoita take over uJoshua yenza take over. anobva anyoro rake Ebese iro bhalela rinonzi Joshua. yona kuthiwa Taita nguJoshua. dambudziko mukereke Sibahlupha abadlali. revanhu vanoti kana vatora Abantu chimuti bangathathwa kwisikolo. vanobva vaparadza chechi. Bayabhidliza ibandla. Masikati anhasi tiri kudzidziswa Ngalimini kuti Moses siyafundiswa. achipedza uMoses eqeda. rilei yake achitambidza chimuti kuna Enikeza Joshua. isigodo Joshua kuJoshua. unomva wanyoro bhuku rake uJoshua rinonzi uyabhala Joshua. ibhuku lakhe kuthiwa Apo ndo nguJoshua. pari kubva thimu yemusangano. Yikho kusuka khona itimu Haleluya, yomhlangano. haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Iye Moses yakanyora mabhuku 5 uMoses wabhala amabhuku anonziwo angu-5. mabhuku emutemo kana kuti Amabhuku Tora. omthetho. Anogona kunzi Pentateuch. Penda muchiGreek zvichireva kuti 5. Kuthiwa 5. Number 5 which is a Number number of 5, grace. inamba yagrace Saka nhasi yokusa. patiri Namhlanje pano lapha sikhona. tiri pamusangano wenyasha. Sisemhlanganweni womusa. Ndati tiri pamusangano wenyasha. Sisemhlanganweni womusa. Sendiri kuti musangano Kungani wenyasha. nisithi umhlangano womusa? Nekuti tinokunda Ngoba nenyasha. siyabonga ngomusa. Hallelujah somebody. Ndati Amen. hallelujah to Ngithi Jesus. hallelujah kuJesu. Ndati hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Takamba tapiwa na visionary vedu Sanikezwa nguvisionary wethu. kunzi possessing your territory. Hallelujah. Possessing your territory. Possessing your territory. Possessing your territory. Ndakambofarira mwa mushumiri pandakauya pano. Ngathokozela omunye umthumayela Akaparidza akati pano wathumayela wathi panonzi lapha pachikokoko chedu. kuthiwa kusendaweni Hallelujah. yethu. Amen. Pakanzi panonzi pachi. Kuthiwa kungaphi? Ini ndakakura kumusha. Mina ngakukhulela Taitotamba inonzi pada. ngandlala uthiwa Zvaita manje kana wabhoga chikokoko chako usubhomba wena. unenge wakuti
hamuna achatsika nokuti ndini ndabhoga chachikokoko changu. Unenge wakuita zvaunoda kana uri muchikokoko chako. Ukada kurara unorara muchikokoko chako. Saka the first example yeteritori pano inotori territory. Ndosaka tiri kupavaka, ndosaka tiri kuisa fenzi kuprotecta territory dzedu. Ndofuna takataurirwa zvakakwana nezuro. Territory inomakwa nemaboundary. Yakanzi napasta munemapa miwe kana kuri kuno kumasvingo. Hallelujah. Hallelujah. Kana iri mu biblical history inonzi promised lands do territory. Saka nasi ndasitarisa ndikati saka visionary vedu mama chiyangwa nababa pavakatipa theme yekuti possessing your territory. Ini ndiri kuona kuti vari kukuyeuchidza iwewe. Unenge wakukanganwa. Unenge wakukanganwa kuti pane territory yaunofanira kupozesa. Nokuti kana thimu yauya, thimu hauye pasina. Nekuti mavisionary kana vachiburitsa thimu vanoiburitsa vanamata. Hallelujah somebody. Hallelujah, hallelujah. Amen. Saka kana tiri pa territory tinanonzi ma-physical territory. But sevana vamwari tine ma-spiritual territory anonyorwa neshoko ramwari kuna Ephesians 6 kuti hatirwi nenyama neropa, tinorwa nemasimba emuchadenga. Saka pari kunzi possess your territory. Tiri pamusangano wenyasha tiri kuzwa kuti muchadenga mune hondo dzatinofanira kukunda topozesa materitory edu. Ndosaka yanzi victory conference. Tichirwa nemweya yemuchadenga tisingarumane pachedu chanetsa muchechi yanhasi yangonyaya yekudyanana muchechi apa Satani achiparadza kereke yeti isusu tiri kufanira kumira tichirwa naSatani. Takudyanana muchechi haufe wakaita kana deaconess. Ndikadai ndakaibuda asi chandakanzwisisa ndechekuti pane territory yandaifanira kupozesa. Ndikati handirwe namai vari kunditaurira ava, handirwe naelda vari kutaura nenava, because ndinorwa nemweya yemuchadenga. Dai ndakazviteerera nhasi ndingadai ndisina kumira pano nekuti chairwiswa imeseji yako yandauya nayo nhasi yakarwiswa kare. Meseji yandauya nayo kwauri ndati meseji yandauya nayo nhasi ndati yakarwiswa kare. Mwari vaiziya kuti uchauya pamusangano wekukunda pachaparidzwa napasta chauruka. Ndokutanga kuzwa kuti haufa wakaita chino Satani akangwara tidarika anoona zviri mberi kubona kupambili. Vamwe mai hama yangu pandakasvika kuEngland vakada kundidhipotesa 25 years ago. Gore rakapera ndakavaunzira mwana wavo kuEngland. Kodai vakandidhipotesa havanoziva kuti mandiri I was pregnant nevisa remwana wavo. My God, uri kuziva here kuti mwe munhu wauri kurwisa ndiye ane zvinhu zvako.
marwisiro auri kundiita ukungirwisa okwenza khona ndichitoparidza kudai ngichumayela kanje ndine zvinhu zvako nginezinto zakho ndati marwisiro auri kundiita ukungirwisa okwenza kutotadza kundipa amen Hlile ukuthi uri amen. kundirwisa Uyangirwisa. nekuti ndine zvinhu zvako Nginezinto zakho mababa akashanda rabakasheke yande heriyanda makasaya kundinyima amen ukungithi amen ndine zvinhu zvako iwe nginezinto zakho wena 4 letters AMEN ndodza unoramba nadzo izwadlala ngazo ende vakadzi munogona kutsamwa futi omama lenelisa ukuzizonda ende fesi dzenyu hadzimbozvitadza kundiratidza amafesi ndiri kukuona Yakubona. ndati ndine zvinhu zvako iwe Nginezinto zakho wena takurwa nemhepo yenyasha ndati sikulomusa takurwa nemhepo Kusirwa lo yenyasha moya wokusa. ndati takurwa nemhepo Ngithathelwa yenyasha ukusa. muromo wako ngaushame Umulomo emeni wako umedze mawusame mhepo amen. yenyasha Uzwe umoya ndati wokusa. muromo wako Ngithe umlomo shama wako. emeni awuthi amen pane mwana wangu ari pano wandakazvara kulo mntanami olapha engamzalayo anonzi tapiwa chikonyora awuthiwa ngutapu mwana wasisi vangu ngumntana kadade wethu ndakamubereka kari kacheche ngambeletha mina she's now a midwife namhlanje useyimidwife ndaimbomubvunza kuti kana muri kumidwifery ngangimbuza munoita nezvei uyenza zvikanzi ngokwani mama wathi mama kune zvimwe zvinondityisa kulokunye okungisabisayo kamwana kakazvarwa umntwana kasingacheme Engakhali. imi kamunhu kane 2 seconds 2 seconds. vanotokarova mbama chayipama kuti kacheme ukuthi nhai kukhale kulebhaoti kune noise kulebhawuthi kulomsindo panapa pane munhu anofanira kumedza mhepo lapha ngimele unofanira kumedza mhepo yenyasha ubize umusa, kuti umoya chiri mauri wokusa. chibude Umoya kuphume. teritori yawakataura Iterritory ibude yakuteleya ndatimedza mhepo Nitsemeza yenyasha umoya chiri wokusa. mauri chibude Umoya kuphume. ndatita ameni satana boekane Wathi amen, Satana ndatita boekane. ameni satana Wathi amen, boekane Satana boekane. ndatipita emeni Nithe wathi matibone amen. kumsha kwenyu Amatibona aboekane Aboekane. ndatita ameni Nithe yenzu amen. zvikwambo Lim- zviboekane Lim- ndatiita ameni Nithe yenzu amen. mama yakatalabosa Hallelujah. retetele koshanda mama yetakaboshande Woo! nona munhu akapusa kupusa ndine madzimai akapusa nilabo mama bayizithutha ndine madzimai akapusa kulabo mama bayizithutha semudzimai uye akanyorwa mubhaibheri njengomfazi Kurara. ukulala zvekuchinjirwa mwana azatshintshela umntwana kuisirwa mwana akafa ukunikeza umntwana ofileyo kutorerwa mwana wako ukuthathela umntwana wakho achiiswa kumadrugs efakwa kuma-drugs achistika mustreet nemutoriro enatha imtoriro wakarara ulele wotozviaccepta Wena ini ndauya ukuvumela. pano Mina ngibuya lapha. kuzobvisa mwana wako Ukuzokhipha umntana wakho. kumutoriro Kumtoriro. ndinomubvuta Ndawumthatha. nezita Negama rajesu likaJesu. ndati ndinomubvuta Ngithi mwana wako ngiyamthatha umntana kumutoriro wakho. nezita Kumtoriro. rajesu Negama likaJesu. uri kuchinjirwa mwana wako Uchinjana umntana nasatani wako. Usatani. achiitwa ngochani Ayenzi asi ngochani. wakanditarisa Wathi ungikhalele. unondinyima emeni ungithi u-amen emeni yekuti ukafema mhepo Amen, ukuthi yenyasha ungaphefumuli mwana umoya wako wokusa. anobva paungochani umntana wakho asi uyasuka mangwanani kumkhotheni. anhasi kodwa namhlanje ndauya nezvinhu zvako ngibuyele izinto zakho ndauya kuzobudisa mwana wako mustriti ngibuye ukuzokhipha umntana wakho estridini chero mukasati emeni handabasa nazvo lanxa lingaze liyekele ukusabela amen alandaba ndimi mune nhamuka yimi lohlupho imi lina kumba kwedu kwakuine makonzo ngakithi kwakulamagundwane kwaiti vaenzi vakauya anohwanda abantu bemzini ma bengabuya zvino inini paakahwanda ndopaziva Lapha ndinopaziya akaziva nezita ngamazi rajesu negama likaJesu. ndati ndinopaziya Ndithe ngiyakwazi. ndaparatidzwa Ngatshengiswa. pakavigwa mumakuhwa Nokuthi- pakavigwa mukutaura taura Kufihlele
pakaligwa Kufihliwe. asingaphona Kodwa ndosaka ngikubambile. ndiri kuti Yikho ngisithi, ichameni Yesu, amen. nepho yenyasha Umoya womusa. nepho yenyasha Umoya womusa. nepho Umoya womusa. yenyasha. I don't know whether I'm supposed to preach. Angathi undemele ngishumayele. Sendiri ngora manje ngoti mhepo yenyasha. Kungani lokho sithi umoya womusa? Kamsikana kamuri kuona kudayo. Muta- Takakura muta- kachitoita muta- inda Kule siba lentwala. ndodziziwa Ngiyazazi. inda Intwala. inda Intwala. kweta ndanisingade ugezi kwakusina kana sipe ugezi Hayi ukuthi bona ngayingagezi. hayi mama yethi yenyu Mama nasi ingwane yakho. ifa imayijiyangwa wafe Nikeza umama uchiyangu agqoke. reka ndimbodzika Ngothini ngizithobe. temi yacho ishoma Isikhathi silutshwana. reka nditry Ngothini ngizame. bhuku yajohn Ibhuli first john uJohn oqala. 1:1 inoti zvatakaona uye zvatakanzwa ndizvo zvatinokuudzai handambuya uzotaura ngano pana Ambuya kuda ngizokhuluma kukutaura zvandakaona Ngikhulume ngakubona. zvandakanzwa Engakuzwa. zvandimire mazviri nhasi Ndime khona asi namhlanje. zvese izvozvo Kodwa konke dzinopa khonokho. mbiri kuna to Ngilapha. expagorate the word of God. Umsebenzi kaNkulunkulu. Saka panapa Kodwa ndauda lapha, kubva pathibu yenyu Safunga kusuka kuthibu yakho. yakaispagoretwa zvakakwana Ya- nditenderei nditaure yasukukwanile. pamusoro pemukomana Wothini kumela anonzi phezu Mephibosheti Okuthi Mephibosheti. akanga achigara kulodipa Wayehlala eLodipa. asingazive Akakwazi. kuti akanga ari mudyi wenhaka Ukuthi nyemba unjalifa. yasauro uSawulo. regai ndikuudze kuti Wathini ukuthi Mephibosheti uMephibosheti. tinongoimba tichiti chaive chirema pakafa mambo Sauro. uSawule esifa. Mephibosheti anga ari mwana waJonathani Mephibosheti wayengumntana ari mwana waJonathani Engumntana kaJonathani. ndipo pano Yikho lapho. donhedzwa Hayi, kuswa nanesi Unesi. aimuchengeta Ayemgcina. nesi iyeye Unesi ena ndokumuendesa kulodipa Ukumhambisa Lodipa. mangwanani yanhasi Ngakuseni. ari kulodipa eSalodipa. ndaita research yangu Yenza research yami. because I'm a theologian Mina ngiyithiyeleje. iwa ndakuchipa ndakadzidza ke Mina ngichiphanga ngifundile. kana ndichipa testimony kuti ndakadzidza Mangi handisi kuitira kuti ndidade ndidade. ndoda kungokuudza kuti kunamata hakuna kuchipa Akukho lula. nenda dzandakakura ndiinadzo Intole engakhula ngilazo. I've got an MBA Masters Ngina of masters. Business in Administration right now ndiri kuita masters in theology Theology. yakutopera Esiphela. saka nesi uya anotora Mephibosheti Unesi lo onomuviga Mephibosheti. kulodipa Ayemfihla Lodipa. amuviga kulodipa Esemfihlile kandaita Lodipa. research yangu Masenza ndiri ukudingisisa kuzonzi kwami. paazodanwa nadhavhidhi apa Esebizwa nguDavhida. anodzoka kubva kulodipa Uyaphenduka evela akanga Lodipa. atone mwana wani Wayesele mntwana ainzi oyedwa. mika Wathi paakandonhedzwa Eyiswa. akanga ari around 5 years Wayene 5 years. saka paanodzoka Lapha ephenduka. anogona anga akuma 25 years Kumbe wayeselabo 25 years. but akadona Kodwa wawa. akadonhedzwa aine 5 years Wawiswa aine 5 ndokubva years. aita mheta makumbo Wabesiba isigoga. haleluya haleluya tanzwa pataverengerwa napasta bhana Lapha sibalelwe khona ngumfundisi. Mephibosheti anonochengetwa nanesi uya kulodipa uMephibosheti ugcinwa inzvimbo yakanga isina chinhu Indawo asi engena the lutho. reason yaakazviitira Irizini ayenzela khona. aitya kuti dhavhidhi paari kuya kuzotora Wayesesaba umambo ukuthi uDavhida lapha ebuye uzothatha oro mambo ubukhosi. munyowani aifanira kuya Inkosi aifanira ayitshayela kutsvaira rudzi rwese Ayimele rwasauro itshayelela usendo uri lwakhe kundinzwa here lwaSawule. mudikani Uyayizwa na mzalwane? saka aviga Mephibosheti kulodipa Esefihle uMephibosheti eLodipa. 15-20 years ari kulodipa 15-20 years eseLodipa. kwakusina kana chinhu Kwakungela lutho. from royalty
Kusuka esikhosini kudzoserwa kulodipa uyisola phansi elodipa. unohwa seunotsva Uzungani yatsha. imbodzi ari padhuze newe Waseduzane kuti lawe. unohwa seunotsva Uyezwe ngathi apa uyatsha. waremara Lapho usuyisilima. wameta makumbo Usifo, and then the next usisifoka. thing Into waakunoiswa elandelayo, kulodipa ususiyafakwa elodipa. kurukangarabwe Lapho kusina wena, kana akungena chinomera lutho. kusina kana chinodyiwa Akungena ngitsho kudliwayo. pane chinhu wani chandafarira pana Kune Mephibosheti. nto ngithokozela bhaibhiri rangu harina kumbotaura kuti akakomplena. Mephibosheti haana kukomplena munguva yaakanga ari mulodipa. Hatinzwe anything about Mephibosheti until this time when then David says pane here wemba yaSauro wandingaitire nyasha. That anoti pane here wemba yaSauro wandingarangarire. Pane here wemba yaSauro wandingape territory. Territory. ndofarira futi vanhu vane makuhwa Ngithokozela abantu in management isusu mamaneja Sina tinosenzesa manager, makuhwa. sisebenzisa amanga. Noona munhu auya kuhofisi kwangu Uyabuya umuntu ibona umuntu ebuya ehofisini yami. nhingi uya yanga achitoba Uzibani wanu betshontsha izinto. ndinotange ndisina kuzvinzwa Yenza ungananzwanga. zibha hambanzwa mambo Uzibha, David Inkosi vachibvunza uDavid ibuza. anobva aenda pamberi Uyahamba phambili. akati ariko Uthi ukhona. werudzi rwemba yaSauro Wendlini yakwaSauli. asi ari kugara Kodwa uhlala kulodipa. elodipa. Vanhu vemakuhwa tinovada Abantu vamanga nekuti siyabathanda. vanoita kuti zvifambe Vaenza ukuthi vanoita zifambe. kuti tingware Vaenza ukuthi sihlakanipe. vanoita kuti zvifambe Vaenza ukuthi asi kuhambe. chandinofarira Kodwa nguthokozelayo. ndechekuti Ngoba they are ukuthi losers Vaenga- vanoruza Vayanqotshwa. nezita raJesu Negama likaJesu. asi chandinofarira Kodwa nguthokozelayo. vanotipinza Bathi muteritori muteritori. vanotipinza Vayasingenisa muteritori. muteritori. Ndiani akambopinzwa Ubani muteritori vangeniswa kuteritori. nevanhu vemakuhwa? Abantu bamanga. Inini vakandipinza Mina bangenisa. vakandipinza muteritori. Bangenisa kuterritory. Zibha ataura Uzipha sekhulumile. anonzi chienda unomutsvaga. Thwahamba uyamdinga. Alright, pesapa Zibha Isikhathi sonke waitoziya Zibha. kuna Mephibosheti Lapha kula Mephibosheti. 15-20 years 15-20 years. waiziya kwaari Wawuwazi lapha ikhona. waitoziyako kwaari. Wawuwazi lapha ikhona. My God, kuna vanhu vakadaro Kulabantu abanjalo. vanonyatsoziya. Bayakwazi. Inini pandakakura Mina lapha engakhula khona. kumba kwedu Ngakithi taidzingirwa school fees. sasixotshelwa i-school fees. Mama bvunzei kuti mari Mama buza ukuthi malini? dhora $1. dhora $1 kuphela. nemungazvinzwisisewo Liyangizwisisa na? ndaidzingirwa dhora Ngangixotshelwa $1. asi kumusha kwandakazvarwa Kodwa lapha engazalwa khona. ndine hama dzaitogara kuengland. Nginezihlobo ezazihlala e-England. Gore randakazvarwa Ngumnyaka engazalwa wona. 1970 Ngo-1970. asi isusu kumba kwedu taidzingirwa dhora. Kodwa thina ngakithi sasixotshelwa $1. Inini nemunin'ina wangu Mina lo mna wami. vaitouya kubva kuengland Babebuya bevela e-England. votitora mapicture Besithatha impikitsha. takapfeka hembe dzakasungwa bvundwa Sigqoka izigqoko ezibotshwa kuti tinenge amafindo. tapiwa hembe yamai Yabenikeza isigqoko sikamama. hatina kana shinde yekusonesa Asina lokhali lokuthunga. tosunga bvundo. Sibe sesibopha ifindo. ini ndakati ndoda kumboti nditibabvunze mapicture yamai inoitei nawo kuengland asi chandandazozarirwa nemweya mutsvene zvakanzi usavabvunze vakatoenda nepicture yako kuengland iwe usati wasvikako. Bana. mazuva ndakaenda kuengland Mama langa ngahamba khona e-England. taingokwira ndege woenda usina visa Iframa China. saka waisvika paairport Wawufika e-airport. wonzi wavingei Kuthi ulandeni. taingoti ndauya kuzoshanya Ngibuya ukuzovakatha. but inini mapicture angu Kodwa mina akanga imfanekiso atogara ari musystem ayisefanele kusystem. akanga akanofana kupinda Angene muteritori. kuterritory. imika ndai ndichine
time yekuparidza nyaya yangu yakareba. Indaba yami. Time ine jealous. Isikhathi lesi silomona. Pandakasvika pana immigration officer. Lapho ngifika ku-immigration Akanditi officer. hello Clara ndikati hello Wathi, sir. "Sabona Ndikanzi Clara." wauya kuzoitei. Ubuye ukuzokwenzani? Baba namai mwana ndanda. Kumbira chirema. Uthathe Unozara mwana lesiba, akadai. uzazala umntwana Makambokanzwa onke. here. Lalela izwi igemu leyo na. Kagemu ikako kakandidyisa mangai Uzala kuchikoro umntwana iwe. ondyisa. Ndati kagemu Amabhodza ikako esikolo. kakandichengeta. Igemu leyo, Ndiri mulodhibha. Ndiselodhibha. Nokuti ndaiti ndikangosvika. Ngoba ngasithi Shamwari mangingafika. dzangu dzakudyama Ndikwenza ngai. ngami Ndaingoti sesi kumbira ndithi chirema. ngaba silima. Unozara mwana Uzazala akadai. umntwana njalo. Wabva ndipa mangai. Akasanikeza amabhodza. Zvezuva rangu zvatoita. Amalanga lelo sokwenzile. Unoziva kuti unogara mulodhibha zvekuti unenge Uyasala watojairira mulodhibha, zvinenge uchijairira. zvakutonakidza Yabe sekukhalisisa. unodhizaina tumasystems Uyaba nama kwekurarama. system okuphila. Ndikuti chiko masikati anhasi Yithini wachiri ngalikusasa? mangwana imwe lodhibha yawakaiswa namwari Ilodhibha wayifakwa. iri kuda kukudzidzisa Ifuna ukukufundisa kuti paunosvimuka ukuthi lapho usuphakama unenge wakuti dai asiri jesu Jesu, Jesu. wakandiponesa ndiani waizondiona dai asiri jesu wakandinzwira ngoni ndiani waizondiona Hapana. waizondiona ndiani waizondiona waizondiona ndiani waizondiona waizondiona ndiani waizondiona waizondiona madzinza vakazvitadza waizondiona ndiani waizondiona dai ndakabhadharirwa mari yeschool fees Ngabe sabhadalela imali ye-school fees. ndingadai ndichingonzi tisuka Wathi Unoona ayithi nhasi phela. ari kuparidza Ubona kumufaro namhlanje yathula tisu umfaro. takamuendesa Yithi kuengland samhambisa e-England. ndakuenda kuengland Sensiya e-England. ndatotenga air ticket Sengithengile itikiti lami. hama yangu yepadhuze Isihlobo sami seduzane. yakandifonera Yamfonela. ikati handichakwanisa kukubatsira Angisenelisi ukuncedisa. ndikakubatsira ndinowanei Ngingawuncedisa Phazili. ngiyatholani kikho. 3 days takachema Amalanga naeoda amathathu. chauruka tatenga tiketi Sengithengile $18,000 itikiti $80,000. ndobva ndanzi tinowanepa kukubatsira Wathi ndikati asiwathola. ndiri nesi kani Ngathi mina ndinofika ngingumongikazi. ndichiwana basa zvikanzi Ngafika ai ngithola tsvaga umsebenzi. umwe munhu anoka ndikati ndandatotenga tiketi Sengithengile le tikiti. saka ukaona ndichishumira iwe Ukaona ndichumayela. ndakafema mhepo yenyasha Ndakafemula moya womusa. Ah, iwe Mwana rimwe gore vachiyangwa vachiparidza vakatidzidzisa nyaya yekuchera matsime uri mudheseti ndakarichera tsime 1999 rikandiyambudza kuenda kuengland England. saka ukaona ndisingasiyane Ungabona nababa ingasiyani. namayichiyangwa Nababa namayichiyangwa. kune kwavakanditakura Ukwavakanditwala vakataura khona. shoko Wakhuluma ilizwi. randakafema Wakalithatha. rikaisa nyasha Yafaka muupenyu umusa. hwangu Empilweni yami. mama yekatala vasaya mama yekatale masaya ndakamira pano Ngimile mutsoka lapha, ezinyaweni. dzababa namaichiyangwa Ezinyaweni namamuchiyangwa. ndatifema Ngiphefumula. mhepo yenyasha Umoya womusa. takurwa Ndathwala. nemhepo yenyasha Umoya womusa. yakaiswa pamurandarume wajehovha Woo! Afakwa phezu kwenceku kaJehova. 2022 Ngo-2020 Birmingham. havana mbonditurika musoro havana mbonditurika ruoko pamusoro kazange angifake izandla ekhanda. vakangonditi kuzodza Wangigcoba. inonoita basa ramwari Hamba kubhini wakwenza umsebenzi. ndakatanga sangano Ngaqala ibandla. le-afm Ele-FM. kubirmingham Birmingham. inonzi birmingham south Birmingham South. tiri kungoona ruoko rwamwari Sibona isandla sikaNkulunkulu. tiri kungoona ruoko rwamwari Sibona isandla sikaNkulunkulu. nekuda kwenyasha dzakapronouncwa Ngenxa yomusa owakhulunywayo. iwewe wapiwa thimu Wena unikezwe yekunzi indikimba. possess your territory Possess your territory nemunhu yako. akataura shoko Kuti wakhuluma randakakwira ilizwi. naro ndege Akatanga ndaigona ndege kurirasira Ngakhona ndege ichingosimuka nokuti dzimwe Chiripa
unogona kuita mudumbu, unogona kurutsa, asi ndakarichengeta ndikati shoko iri Baba ndariviga mumwoyo wangu, ndakuenda kuBirmingham sezvamataura. Ko iwe wakanditarisa muranda rumano mira pano nemurandakadzi achiti, come on, possess your territory, possess your territory. Vachitokudza vari pano. Inini vanongotumira shoko vachiyangwa muCovid. Ngesikhathi seCovid Andambopedza kukuudza background yangu. Ndiri nesi. mina ngumongikazi. Ndakanesa vanhu vane COVID. Nganesa abantu abane COVID. Nemurume wangu. Lo mkami lowo. Tigochema. Sakhala. Tikatumira baba namai chiyangwa. Tumira baba namai chiyangwa. Message. Message. Kati baba ona izvatiri kupfeka muCovid. Ati baba ona sikugqokayo. Zvakataurwa naevangelist kwatidzo. Owakhulunywa nguevangelist kwatidzo. Nyasha dzikuchengetei vana vangu. Ubusa ukugcine. I never tested positive to COVID. Angizange ngibe positive kuCovid. Iwe wakagara pano. Wena uhleli lapha. Dusty. Vari kukhudza kuti. Come on. Kumsangano wemawisdom wakauya ukanzi possess your territory, ukauya kuyouth ukanzi possess your territory. Nasi wadzoka kumadzimai uri kunzi possess your territory, woramba wakadaro. Rovera munhu ari padhuze newe mani. Tichinombori chiko newe iwe. Kuyini ngawe kati wena? Chinombori chine. Kuyini ngawe kati? Ndakuda kutopedza. Sangifuna ukuqeda. Asanda kupedza. Kodwa angiqedanga. Ndakuda kupedza because time yangu yapera. Sangifuna ukuqeda isikhathi sami sesiphele. Saka tikatarisa nyaya yeMephibosheth. Singakhala indaba kaMephibosheth. Chakamusimudza awamphakamisayo kuti arangarirwe ukuthi akhunjulwe pane covenant kulesivumelwano miko isivumelwano yakaitwa naDavid nababa vake Jonathan. Miko iyi yakasanganisa kuti vakazvicheka ruoko. Mai munhu uyaipano vazvicheka maoko pakabuda ropa. Ndati pakabuda ropa nekuda kwemhiko iyoyo. Ndosaka David akati kuna here wemba yaSauro wandingaitire nyasha. Ropa vakachinjana. Ndati rega ndikudze masikati anhasi mudikani. Pane ropa rakadeuka. Pane ropa rakadeuka paKalvari. Ndati fema mhepo yeropa. Ropa raJesu. Ndati simudza ruoko rwako uti glory to Jesus. Simudza rumwe rwacho uti glory to Jesus. Ndati pane ropa rakadeuka pamuchinjiko. Pane zvakaitika paKalvari nekuda kweropa raJesu. Ndati uyautore zvako. Ndati nekuda kweropa raJesu fema mhepo yenyasha. Ndati nekuda kweropa kana ropa raDavid naJonathani rakakwanisa kuti Mephibosheth arangarirwe. What about the blood of Jesus Christ? What about the blood of Jesus Christ that he must get nasi? Ropa rakaitwa exchange na David na Jonathan akati zvako zvave zvangu zvangu zvave zvako. Wakaita covenant pamuchinjiko nenazvo Jesu anazvo zvese. uJesu kunakho konke. Territory yauri kuda iri muna Jesu. Jesu Ndati mwana wauri kuchemera nomkhalelayo ari muna Jesu. ukhona kuJesu. Asi ndanzi nemweya mutsvene ndidhile negroup rimwe so. Yidhile lelinye igroup. Panosvika Mephibosheth uMephibosheth kumba kwaDavid endlini kaDavid anosvika
ngenkinga achizviwisira pasi aziwisela phansi anoti kuna mambo uthi Dhavhidhi, enkosini ndiri uDavide chiko zvamandirangarira, yini njengoba ininiwo ungikhuphulile imbwa. mina nje inja My God, ya anoti ndiri imbwa, uthi ngiyinja anozvifananidza nembwa. zifanekise lenja Ndakambotaura kuchechi kwangu, ngaye ngakhuluma ebandleni lami imbwa inja tinongoishandisa kuchengeta musha. sisebenzisa ukugcina ekhaya Vaenzi vakayonzi dzingirai panze, abantu bemzini bangafika imbwa ikafa inja ingafa haidyiwe nyama, ayidliwa nyama dehwe rembwa. isikhumba Asandamboona bhutsu naye mai muzadzi, Asakambona kune isicathulo. bhutsu dzinogadzirwa neganda rembwa. esenziwa isikhumba senja Kana imbwa ikafa tinongorasa. inja ingafa siyalahla Saka ndanzi nemweya mutsvene Ngithwa ngumoya ndidhile negrupu 1 levanhu, ngithile lodwa labantu vanhu vari kuramba kuzvininipisa, abayali ukuzehlisa kuramba kuzvininipisa. ukwala ukuzehlisa Fanika madzimai vakazongotambira kapeyi, amama bengamukela ipeyi hanzi ndatoo baba muno, Hase I wear the ndikubaba, trousers. ndikubaba trouser Hey! mina. Murume haachabikirwa sadza, Ndikubaba isapheka akunze masoro. ndaunotora wega Tata mvura. wabutata wedwa manzi. Masikati nhasi Malimile. kana wakadaro Haunjalo. takurwa nemhepo yenyasha, Tata moya ndati womusa. takurwa nemhepo Nditatola yenyasha. moya womusa. Kuzvininipisa kwaMefibhosheti Kuzehlisa kuti kwakaita kuti asvikogariswa Kuti azogariswa. patebhuru yaigara Dhavhidhi, yaigara akagara Dhavhidhi. patebhuru Washandisa yehumambo tafula kuburikidza yehumambo. nekuzvininipisa. Kuzvinisira nokuzehlisa. Vamwe venyu muri pano Abanye muri livapa. kutadza kupinda mumateritori Kutenda kumateritori. nenyaya mama uyai vari kutadza. Uyai mama vangu, Mama woza muri baba. kutadza kupinda muteritori nekuda kukuzvikudza. ukuthi Eh, lesibisa rega nditaure kune vari kuingireni, uthini ngikhuluma kubaseyindleni vari mhiri yemakungwa, abaphetsheya kolwandle havachabikira varume. abasaphekela Hanzi tese bomama. takaneta, Asonke sidiniwe. wona uyu akunopozesa teritori, Lose siyaphosesa anonzi territory. nhai mambo Uthi Dhavhidhi, ngathi Nkosi Dhavhidhi. ndiriwo zvangu imbwa, Mina asi inja. mandirangarira. Wathi ungikhumbulile. Adaro humility iyoyo humility yakamuita kuti, Yakwenza ukuthi. haleluya haleluya, urema hwake hwakanovigwa Ubuzima pasi bakhe petafura bafika pasi yamambo. petafura yenkosi. Ndati zvininipise Itezehlise. ukovigwa urema hwako Uwafihle unyima pasi wako. petsoka Pasi dzajesu. petsoka Ndati dzaJesu. zvininipise Itezehlise. mangwanani yanhasi. Ngaliseni. Mweya mutsvene vari kuda kukuitira, mweya mutsvene vari kuda kukuitira. Ndati mweya mutsvene vari kuda kukuponesa, asi watadza kuporeswa nenyaya yekuzvida. Ukanzi namai chiyangwa, ukanzi namai chinyemba, ukanzi namai nhira namai nhamburo, uya ushande kuhosidheko, unotoita kunge ndiwe hosidheko wacho, unoita kunge ndiwakaizvara uchiramba kuita basa raMwari. Ukanzi ndaunoita asharini, unoita kuzvida kwekuti tese tinotadza kuona musangano tichingotarisa iwewe. Ndati chiko masikati anhasi takurwa nemhepo yenyasha. Ndati Fana ngubusa womoya ndomai vangwa umamami lowo mama mama zvandataura ndezvekunyebera engikhulumile zvenhamo yakanga iri kumba kwamai mazwi. uhlupho lolukhona Taurai, khuluma mama nhamo yakanga iri kwamai mazwi. Ameni. Amen. Nhamu yakanga iri kwamai mazwi yaishamisa. udumo Vana ava lolumama vaidikirwa wawa kuti vaende kuchikoro. God. babephela ukuthi bahambe Mazvinzwa. esikolo. Lizwile Mazvinzwa here lizwile na vakandiona ndichikura mai mupunga. wambona ngikhuluma mama Iwe wosora muchinjikwa, iwe wosora muchinjikwa. Wandisora isipambano. Ndati iwe uri kusora muchinjikwa, Wandisora isipambano. ndati uri kusora Kusola muchinjikwa waJesu. Jesu Takurwa nemhepo yenyasha. tholwa ngumoya womusa Amai vangu vakati vada kupora, ngatimbotambanudzai maoko. Asi Baba ngasi- ndinokunamatai. Marebo shakatala vasaya ngavasunungurwe nezita raJesu. Ndati ngavasunungurwe nezita raJesu. Takurwai nemhepo yenyasha, takurwai nemhepo yenyasha. Rabakashandebos
eri yandaramakasaya. Handichanzwa kuenderera mberi. But handina kutombopedza nyaya. Iwega. Ndimosumuka netsoka dzako. Uchitaura kuti I rise. I rise. I possess my territory. I rise. Ndinotonga na Kristo. Ndichipinda muteritori yangu. Ndinotonga na Jesu Kristo. Ndichipinda muteritori yangu. Ndauya kuzopossessa. My territory is coming. My territory is coming. This is so prophetic. I am prophesying as a woman of God. Arebo shakatala masaya. Simudza ruoko rwako. Uti glory. Simudza rumwe rwacho. Uti glory. Taura kuti mupostora waJesu. Waita hako wandisunungura. Wandika humeta makumbo wangu. Marebo shakatala. Rega indisire mai vauye. Pane chinhu wani chandasiya. Mai vachiuya. Ndakasangana namai Chiyangwa. 1994. Vari mufundisi paGlenora. Ndasangana navo. Ndakangovafarira. Handizive kuti chii asi nhasi ndakuchiziva. Havana kumbonditi tendeuka. Zvamunobva maita vamwe. Ezvino maakudzokera kumusha. Tatiri kumusangano kaisusu. Tisu tine yese. Usazore munhu asina kuuya kumusangano. Mama Chiyangwa vakazongonditi rimwe zuva. Tatozivana for a year. Unodi kumbouya pachechi pano. Uone baba vachiparidza. Tikati zvikanzi ndobva ndaenda kuchechi. Maiweka muzoenda kasvika baba vachipisa. Ndasvika ipapo ndakanzwa nyasha. Ndakafema mhepo yenyasha. Mhepo yenyasha. Ngaikubate. Mama muchiri kurimemwe musi wandakabhabhatidzwa kuFM. Ndandine nhumbu ine 7 months. Ndakati mama ndakuda kupinda muJorodhani ndikabhabhatidzwa naElder zvapano. Ndabhabhatidzwa naElder zvapano naElder Zulu. Ndakapinda muJorodhani. Chakandinetsa vanhu vese vaibhabhatidzwa ipapo vaingotambirwa nemadhikonesi. Asi inini pandakapinda mama makauya kuzonditambira. Vakanditambira mama. Vakandibudikira nezidumbu rangu. Chirege ndikunzwe zvakaitika pamwana iyeye. Mwana iyeye anoticha shoko raMwari. Haana kuBible college kwaakaenda. Matichiro aanoita. Tiomberere Jesu. Biri kuna baba. Biri kuna baba.